Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Mori say guys, Mori say, how are you this morning? How are you? Hi Leitu. How are you? Hi Dorothy, really say, Bia, really say, talent. How are you guys? Kufatiti, how are you? Really say Spiwe, really say, Christine, how are you? Yesikani mwana wangu Sibusiso Melody zviri sei Leti Mudon, how are you? Masimu Shoriwa zviri sei Biula Mudzamini, how are you? Yolandi George Ndaka wa mukase zvako Messi zviri sei Chumelo Chuma, how are you? Charlotte Maruta zviri sei Carol Faraz, how are you? Kelvin Jova, zviri sei Charlotte Chinovava, Pamela Tegama, Paida Chilala, Rachel Chiwara, Tinotenda Yvonne, Ratizo Dube, Melody Steamer, how are you? Blaze Pascal, zviri sei Kundai Pashapa, Yaivi Chiurugo, Anastasia Mpasi, Ellen Ian Vatete yeu mamkase wakoma Netai Kanjengo, thank you, love you. Francisca Jacopo, love you, sister. Carol Lambo, hey Carol, really say Beauty, how are you? Wayne Munashe Manangu, how are you? Nolita Ringa, younger sister, really say Hanzi na Zikufa Chichi, amen. Hanzi Chiko na Zikufa. Carol, Hanzi, you are loved. Thank you, love you too, sisters. Love you too. There, Ruthi Kampiru, how are you? Makawandisa, guys. Messi Chuma, Winnie Singis. No, ngapedza meseri, guys. Preshimutasa, Neria Mukungulu, Vicky, how are you, Vicky? Cleopatra Sokiri, Pretty Kwame, thank you, Pretty. Melody Chitunu, Jiri say Mona Lisa Dlamini, Elizabeth Chipara, Tashamis Kwame Bendambosana, Tinos Nungu, Pedzisai Mukunga, Susan, thank you. Maitanisha, how are you? How is the baby? Manoida say, Melinda Mills Chumam, Kuzi Sarah, Dadira Mandigo, Princess Nube, Linda VC. Memory, good morning. As in a sinner, Hither. Thank you, admin Hither. Thank you, admin. Thank you. Tari Chemaita, Sokulu Lengwenya. Chito tiped saite say Hither manyambiri wangorowa. Kumazano wangoripi. Sibongile shirichena. Meme Nube. Amen. Amen Rufura. Rachel Robson. Memory Shara. Annette Tatenda. Nancy Kaunzeunza. Sheila, Lovely, Monica, Wadzanai, Lydia, guys, Memory Murwira, Ivan, Mary, Elelwan, Kieu, should say, Linda, guys, Abigail, Betty, Sibo, Fari, thank you, Joy, Wamuka say Joy, Kim, Preshi Mutasa, guys, Mamka say Miss, guys, Ndakwana, Shakwanas. Cleo, wamonizo kumose mangwana. Wamwe mangwana. Anna Dos Santos, ya. Beleva Mafuta, Lucy Chimombe, Martha Mahleza, Anna Rimai, guys, Makwana, my Oscar, Beleva Mafuta, Slivia Watura, yeso, guys, Chifunyise Zodwa, Jester Rose, but ndo mazira no pesa ndakuita indikana manchikuerenga isoka pakupesera kwezuva nenda kuziva kuti ninki amona uyo hidha munyambiro dati warova munhu andozivira mucomment section ndimuziviri samwe ndomuzivira mucomment section ndotomuzivira mucomment section hanzi vanhu muzivero nda admin gara uri muchikona chako chafanira kuzikana kuti ndiwani notanza kujairira magino amunoita varo isoka rambai makadzvanya I don't know itivari vacho ndevapi. I don't know, like really I don't know. I'm not aware. I don't know. And this could see, but I always ignore. Plus normally andizvioni, as I always tell you guys, I don't see because vazhinji vacho ndinenge ndakablock. Vazhinji anzi mombo chalive kuzomorisa chete ora chichaita. Vazhinji ndinenge ndakablock because ndinenge chitry kutiza ku toxic people, ku negative people. So the only way to do that is for me to block. So ndokumbira one miwa vasikana kana maona ku wherever kwamunenge maona kwandiri kunyorwa
kutukwa kushorwa kuita sei, please ionai ikoko musiyai ikoko, nokuti ndinenge ndisingatombozivi imi mukazouya pano motanga kutaura kudai, so ndakutoita interest yekuti ndekupi kune vari kwacho kwandiri kutukwa. Hanimaona ndakutoda kuita interest. Saka kana mukaona payaka kwamunenge maona, please ionai ikoko. Jina, go comment there. Handika musiyai ikoko. Nokuti unotoda kuzopesana ndisingatombozivi because handisi, you see, you know, munoona wani kuti ini kumapage kwandiri mashoma munotondiona nekukomenta na SIS Diaries. Kwandiri you see my comment. Ndinotokomentawo kwandinenge ndiri. Kwamusingaoni comment yangu chero zvikaita sei, muzive kuti it's either that person is blocked by me kana kuti I am blocked by that person. But vazhinji vacho ini ndinobloka zvangu. I made a decision. Ndakakuudzai kuti I made a decision. Go muri say I made a decision kuti handisi kuda negativity in my life. Guys, come on. Look at my age, guys. Tarisai your age. Guys, tarisai your ndoonekwa here guys nchita back and forth on social media. Come on guys, kana ndimiwo zvimwe azvibode kuudzirwa guys. Zvimwe azvide kuudzirwa, zvimwe azvide look unova ngozvidzora wega. Panopamba kuti you need to tell yourself wega kuti sit down and say kuti mwarika the age ndine vana inini guys page reduka is a totally different page. Andimona it's a totally different page. Andimona nemamwe ma page amunoona atituke atite negativity. So sometimes mkangozoti kwamunenge maona ka inini ndogona tove content yevamwe vanhu. Ndinogona kushandiswa se content kana kusina content I can be taken and used as a content. Kuti munhu anogona kungototora otanga kundiunyani zvake ka face yacho otanga kutukirira zvake. Handimona anenge achaga reaction kana kuti vanenge vachaga reaction of which havaiwani. Handimaona kwakawanda because ndinenge ndisina kutozviona. Handiti page redu zvarinorepresenta nekuzoti ndionekwe ndichidaira zvinhu zvandinenge ndisinga, so the best kungoblock. Handimaona because I represent zvinhu zviri positive. I represent the community. I represent vana vakazara pano vanotrasta inini ma problems avo. So the next thing they see me now ndichipressa live button ndichitra ma page kana ma group live like ndichituka then zvatodhakwa. Handimaona so kwandonyatsoziva kuti negativity chokwadi kazhinji kacho ndakablock. Vashoma vandasara navo vandinombopota ndichidongorerawo ndichingoonawo hangu nokuti vanenge vachindinakidza apo neapapo kubvisa stress. Ndikaona kuti negativity yacho futi yanyanya ndinomushayikwa pamapeji avo ndodzoka vachitamba kana kuti vachita zvinonakidza. Panenge vatanga zvokutuka pepa ndinotomboshayikwa kutoshayikwa kutoti ndikaona kuti pakutuka ndoti aga ndidarikire kana vakutamba vakuita zvinonakidza ndodzoka. Handimaona kune vacho vandasara navo because kune umwe kuti unongoshandisa hopa kuti one day uchamuudza kuti ona hazvibhadhari chinja strategy zvikaita. Handimaona so guys ndinenge ndisina kuzviona handitombozvioni. Mukaona kuona imubva masiya ikoko kana mouya pano toita zvepano. Musaita kuti ndizoda kuziva kuti handizvo zvazviri kuva socialite. Handichikuona Brenda. Ndizvo zvazviri kuva socialite. I don't know once I try to call you. Okay, magindi ripo unozondifonera time maybe nandiri busy. Andowana kwanzi ndizvo zvazviri kuma socialites. Ndizvo zvazviri kuma socialites kuti tinenge tichitukwa tichingodaro but it's fine guys. It's one of those things we ignore, we move. Andowana we ignore. Imimi chete kana muri vepano don't just bring that zvokuma street. Antika don't just bring that zvokuma street because me right. Kwanzi in short haudi kuti kuudze thank you Lizzie andidi nokuti ndinenge ndisina kuzviona. Andowana so ndiri munhu wenyama uchaziya undiudza one day ka ndiri munhu wenyama ndichitoendawo through what I'm going through ndobva ndapindura. Handichiona inini manje ndokurudza kuregreta kuti kodapindurirei but ndatopindura. Handichiona saka in short wagona chaizvo. Don't tell me what you see in the streets. If you want to believe zvaunenge ona kuma street ingotorawo side rowo mhanye nazvo. Handiwana ungotiwo ndizvozvo ichokwadi womhanya nazvo kana uchitawo zvibhilifi ingoteerera koseka kokomenda wotuka wekuko wose kana wauya pano uchinja unhu wosiya negativity ya kana wauya pano uchiita zvepano. Handimaona I don't want to know what is happening in my street because hatingambozvipedzi guys.
and ndinotori munhu anotogara achitotukwana kutonyogwa everyday saka hazvingambo hatingambospace isusu we do zvatakadedzerwa, we focus on what we do best. Antika zvokutuka vanhu takazviona inangu handidi kutsvaga content nekutuka vanhu hazvibhadhari, zvinotonditanisha image yangu, zvigonita kuti vana Shakira pavachakura vanenge vachingoti mama but vachitonyara newe andiwana, vanenge vachitonyara, vana vanotupisa kutadza kukuudza havo but vanenge vachitonyara kuti but what kind of a mother do we have vanodai. Saka handisi kuda kusiya maki iyoyo, andiona handisi kuda kusiya maki iyoyo, ndikuda kusiya a good mark yekuti vaye mai vaya handisi mona ndo pandichaenda ndobva ndaenda, right? Anyway, nyaya yatunza pano guys, inyaya yemudzimai wechidiki. Hey, nyaya yacho yakaoma guys. Inyaya yemudzimai wechidiki akabigwa mwana, asi mwana abiwa ine nyaya yacho ine kakutwista so kekuti handinanyatsokunzwisisa kuti zviri kufamba sei, hanomaona. But anyway, regai ndimudedze auye ataure nyaya yake muzvinzwire mega nyaya ishi, nokuti yo nyaya yacho yakaoma, iri tricky. But inzwai etifonere kola vakudzei vega nyaya yavo. Thank you, Tindo. Hello. Right, did you say dear? Kuri nani? Right. Tiri right. Toda kuti utange watiudza kuti ndiwe ani, then wozopinda panyaya chako chi chakaitika. Antika zvakafamba sei, what happened? Usasirire kusvika patasvika tuzosvika pano nhasi. Mwana anoshayikwa chi chakaitika kuti tikwanise kubatsirana. Ini zita rangu nonzi Brilliant Museva. Vanhu ava kuziva kwandakaita navo vakauya panapo nevamwe mai vatogarisana navo. Mai ava vanonzi mai Junior. Mai Junior ava vanoti vanhu ava vachiuya kwavari vakati tiri kutsvaga munhu anotisarira nemwana because isi toshanda kuhospital kuSIS. Mai Junior akati alright, ndichakutarisirayi. Ndobva vaenda pane vamwe aishamwari yangu yandotamba nayo inonzi mai Christian. Vasvika ipapo pana mai Christian ndobva vati mai Christian vati inini basa iko zvino ndine madays. Mai Christian avanja zvokumaketa vachitsvagawo mapiecework. Kanzi madays angu atinawo akakwana mazuva ano, ndine 3 days per week. Asi ndina vamwe mai vandoziva vane situation yavowo vangarida basa iri because vari desperate kuti kuda basa endei pana mai avo. Ndobva vauya kwandiri, vakatouya ari manheru zvikanzi mai D tauyawo, paita munhu ari kuda kusarirwa nemwana, iwo uri kuda basa. Ndikati maita henyu vanoda munhu zvarini? Kanzi iwewe chavanoda passport or ID, une passport here? Vandati ndine passport. Zvikanzi iwewe mangwana tichaenda nepassport yako because vanoda passport yako kuitira kuti vanopa dhona uyu. Because ivo vaiti kwai vanoshandira home based care. Saka kuhome based care uku kune madonors anouya nezvinhu zvakafanana nemwana iwawo anobatsirwa nemadonors aya. Because mwana wacho aive mira uri kuti kuarea kwenyu kwakasvika vakadzi vakati tiri kutsvaga, vakasvika pane mumwe mukadzi vachiti kutsvagawo munhu anosara nevana vedu, tinoshandira organization handitika yamene organization yavaitaurai madhona handiti. Vasvika pamukadzi uya, mukadzi yakati ine handikwanisi asi pane wandinoziva handitika. Ndibva vaenda kushamwari yako, vaenda kushamwari yako, shamwari yakati handikwanisiwo noti ndine madhezi andiri kushanda ndizvo kuti ndisare nemwana wenyu. Okay, shamwari yacho ndobva yazova director kwauri iwewe shamwari yako kuti endai apa.
Vasvika kwauriwo ndobva vanhu vaya vatanga kuti toda passport yako kuti tinde naye kumadhonari. Okay. Vakatora passport photo. All right. Tiendera mberi apo. Daro ndobva vaizoti isatadaro uchatanga basa neWednesday. Inini ndobva ndati alright hapana kuipa, ndobva ndazomuka Wednesday iya. Ndakamuka Wednesday ndichienda kumba kwavo, vakanditi ndotanga na 7:30. Ndopa ndakaenda kumba. Sorry, mumba mune hanhu. All right, no problem. We understand. Ndati mukutsvaga mwana. We understand. Taurako. Saka iwewe uye na 7 ndozaunenge uchitanga basi. Ndikati all right, akuipa. Ndopa ndasvika kumba na 7, ndopa ndatora mwana. Saka ndakaramba ndichiita izvi Wednesday, Thursday, Friday, then Saturday. Ndopa vakazouya. Mwana wavo waitora wavo vanhu havangakura zvakadii? Mwana wavo anga ari munhu airatidza kuti 2 to 3 years. Anga wakaenda ku 3 years. Saka okay, vanhu ava vachitobuda vachinda vaigarepi pawainotora mwana? Wainotora mwana kupi? Tinogarira musame street. Nevanhu ava? Vanhu vanotoziva here? Vakatotanga kugara mustreet imomo that week. In fact, vanoti vakasvika last week yacho. Ndokuzotanga last week 3 days before anzi vakatotsvaga munhu ipapo aitovasarira nemwana wekuMalawi. Okay. All right. Endera mberi apo. Nyaya yatofanana nenyaya yelast week, last year iya inenge syndicate vana ava, but yake ine kautriki mirai mugonzwa. Ine kautriki. Yatofanana nenyaya yelast year iya kunge syndicate chai. But yake yazondita tikopesira because vana ava mirai munzwe. Handini kukudzai regai akudze yoga. Inipa ataura isa voice note. Handina network. Handina ngenda bvunza ma questions. Ndati ma questions ndozobvunzira pano tichinzwa tese because indangwezigwa angwendisira ri voice note. Antika achiti ndokumbira kuti batsika utsvaga mwana chinobva ndipa ma pictures emwana nezvese. Ndofunga maona kana zvapostwa. Asi kumberi paazopesira kunsendera ansendera zvinhu zvisina kuwisisa. Mirai titrai kumufonera futi adzoke. Mazimba achina data manje. Iri ra data iri. Achina data. Achina data. Asi maperegwa ne data iri mainini tenga ka data rekungoti tema cost pedze nyaya yacho. Ya data. Nutwanga chitochemata ndakana data. Naya. Hi Smelly Nkosi, how are you? Michelle, do you say? Okay, pinduri tu. Dewe kumusha, mirai munzwe, mirai kumanya, mirai munyatsonzwa nyai. Ini pano pasi mwari deva chitibatsira vasikana. Toita sei ma awareness, tozvita sei. Now, all right, again, nditsvage that. Ndazoti data ravo rapera gaiti vamirire. Toita sei guys tite ma awareness kuti tiite sekuti timutse vamwe vedu. Muchawa nyai unopa munhu usingazivi mwana sei guys. Kuti ndani mwana kumadhona. Zvinofamba sei ku ngandiziviri gaiti gonzwa. Hanzi vatengerewo data SIS MELLY. Ndiri ku UK Hillary. Denda ndiri South Africa denda vatengera. Handina way yekutenga data nayo kuno kwandina. I don't have way yekutenga nayo data kuno. Denda ndinaro ndavatengera. Denda ndinaro ndavatengera. Ndina way yekutenga data. Kwaina lusita yemubuye. Kungendikauya uchanditira party, uchanditira mabiko.
David Ditso kashiri sei nyandita mubiko rewe nawe Lucy nyaya yakafanana neyamaitraki Destiny uchinyatsoziva wena kwaye maitraki ende uchinyatsovaziva vari kuSA Swimmer Richards, how are you? I'm sure mirai vatsvage mubamawo mune vanhu vauya kuzovapesa kutsvaga vana saka ngatimirei ndofunga vapiwe nikikiri vanotsvagirwa data asitipei number. Alright, mirai unoshandisa network ipi CellC here kana kuti chii ndokumbira ndipe nenumber uone vanhu vari kuisira data ndipe number yako ndudzo kuti nekuti iCellC here kana kuti MT kana kuti chii uone vanhu vanokuisira data. GC Jirosa, how are you? Did he say Hansa, I love your wig, plug me, but Miriam wig does tengesa. Uda ku plug wa say when I am the plug. Hey? I am the plug, Miriam. Kwa ita muye kwa kiti ya tota. Iye to ita. Ndo ya makaita repati yacho. Hi butterfly, how are you? Muna ita repati yacho muda tukwa ye idzoka. Hey guys, mu ita repati. Yeah. Yes, akawanikwa Mbuteu, akawanikwa mwana we akawanikwa. Mai vacho vakafamba nesuro kudzokera ku Cape Town nemwana, vakapiwa mwana nemasocial workers. Saka nesuro pataitaura vanga vari mubhasi, takati kana vasvika tozodzoka hanziko kusimba. Ndakatoti Slimei. Ndakabva kuAfrica ndakasimba. Iyi ndotoona nehembe dzangu kuti ndakatoti Slimei. Ndakatobva ndakachisoso ikono ndikatopfeka ndotoona kana ring ona ndakatoslima ndakabva kuAfrica bvunza iyo yazo kundizaini pese ndakabva ndakatonyatsosimba ndatoslimai ndakaimigai pandakapinda muno muchitakutenga hembe pekutanga chitangapinda muno pandaiza ndakaendesina hembe ndakatenga hembe size 20 iko zvino ndapinda mu18 kachitumira namba maya yesimpiyana na hanzi mukuchita sehilary nozati I think nemakaenda ti Slimei kunoko ndakaona SIS MELLY live which is beautiful and kuti nditi Slimei anditi chandakaona ka I think sadza rinofutisa guys, sadza rinofutisa. Saka pano pamba pano mazuva kutanga changouya ndaibika kapoto mukesadza ndoga vanhu havasi kuda sadza pano havadli sadza pano ndakazojairawo after a week ndikati zvino ndongobika chipoto changu ndingojairawo diet yavo. Saka ndakatopinda guys, mai vepano mainini vangu panapa munhu anoita zvema-aerobics, munhu anoda kumaintaina slim body yavo. Handitika hanzvadzi yangu Gordon munhu anokudza kuti ini ndakabva kwasadza ndikapinda muEurope, saka zvesadza it's a no unless ndarifunga handichimaona. Saka hakuna munhu anodya sadza. Tinodya masalads guys, ndinatobva kubvairira chimirira maya, tinodya masalads egreen, ndinwa greens kunoko nenyama ndizvandichingodya sometimes, you know, zvinhu zvakangodaro handimaona, but zvisina starch. Kana pakatengwa chingwa panodyiwa chingwa, todya chingwa chebrown. Chaitondishatira mazoti anchiti chingwa vachiti tengai chewhite, ndombonotenga chewhite. Takazopinda muforo juicy, 100% juicy guys. Coke vakataura vakati coke yamunomwai because ndofarira kuka, vakati coke yamunomwai sugar guys. Vanhu vari muUK munozoti hakuna 2 liters yecoke kunoko, hakuna 2 liters, vanoisa 1. I think it's 1.5. Mamwe yese madrinks unowana ma 2 liters. Coke havaisi because of too much sugar. Saka vakabva varijusa size. Eno unogona kuishaya futi coke mushop unowana mazero sugar ya. Coke original unogona kuishaya. Handimaona. Ukaenda kuMcDonald's yekuno ku guys, haupiwi salt extra. Hakuna salt extra, unodla yawa isigwa iyoyo, munenge musina salt. Kwanzi because salt ine zvirwere, inokudza maBP evanhu. I-government. Salt inokudza. Saka isinoda kuwedzera, katofamba neyangu muchihomo kuti ndiwedzere.
because then chiwasa kuti hamuna kana chinhu but iwe watojaira. Saka munti vakadaro guys unotiga kuslima unotoslima imani nongoni vaiti ndichi mukagara dzimwe 2 months kuno namadokudza mudzokera maita size 36 imi ndikati aiwaka tine zvokumberi tozozviona paleta asi ndiri kuda kungozama kumaintaina the same lifestyle guys kuti even pandinosvika kwasadza guys ka guys ndinenge ndichingomaintaina same iyoyo I'm sure zvinotoshanda unenge uchislima but I think mbijana but unotoslima kwanzi but ameno semuta haisi kamera here butterfly I think camera maybe ne engu kusimba ndina ndakatoti slimei I think engu plus camera anozati camera dzinozvita kunobva waita kunge wafuta kunge chichi andowana I think camera ne engu zvinokuita kuti sometimes uite senge wafuta andomwana mumwe mangwana mogona kuti ndakamchinja poseni mogona kutoti maslima andowana nemakota aya todla ku South Africa uko makota unenge wasangana na Dume Bhima mwana unenge wasangana na Dume Bhima yako vakoma hande ikusadza iye ngasina kana cent undindisa pasadza kwenchitenga isadza ndotengesa sadza riya kunzi chigocha inyama handika ko 2 liter ini ndichagorerega indatenga ndodoridlawo hanimaona mamunyani varipo uri paside vakatsigira chiti izvozvi Dume Bhima anotopenga chete izvozvi kudownloada zvimagame zvavanhu vari kumadoro kudownloada kwai magame aya kana mauya takamirira ndikati itai kama game kwai takamirira imi kuti muuye ini ndindonzi ndiye kuomwa savhana kuti ndisimbi imi mutsiurei guys Dume Bhima hands complexion yes no pa complexion yachinja is true complexion we agree yachinja because of the weather hello my sister ndiri pa live okay taura iyi ndakasipa nzeve okay vanoitwa mainterview yacho kupi rini okay saka vanoda kuko right regai ndipedze nyaya ndinayo iyi then ndochikufonerai mochiuya mochisanangurira kuti vazhinji varipo vacho vanotumira vanhu vavo vainde kumainterview acho but chitongoti tiuya behind time zvanga zvakanaka tinogona kutsvaga vedu vekuti vauye vamire pamainterview apa vachiona zvichiitwa how it's being conducted and taking videos because sitongoda zvinhu zvine proof all right, it's okay. All right, but mama ndizvo zvoka ndo obvious ndo vatiri kutanga navo ndo first preference yedu iyoyo vakabhadhira $20 ndo first preference ndo vanofanira kuenda kumainterview ka ivavo ndo vakabhadhira ndo vakashowa commitment handiti saka ndo vanofanira kuenda kucancel kwachona kuinterview nezvaigona chitongoti nezvaigona musi wandinenge ndinemi ndiripo inini vanhu vese vaibva vachingonzi ngavachiuya vaite interview yacho ka1 ini ndiripo
and it's now atisisiri kure katatoyi padhuze dhuze atisisiri kure ndava padhuze regai nditume vanhu but unozati zvakangofanana hazvo regai ndichavaudza vacho vese vanenge varipo vane marepresentatives auye vaitwe mainterview achona but ko vari kunze kwenyika voita sei saka panozoitwa sei hatikuzvinzwisisa hedu but alright iri bho regai tigozoipresenta regai timboita live yataibayira live tozotaura wauya here sipahlo acha guys okay number iyi guys manje mwana uyu angoisa number haina kutaura kuti ndechii nai vasikana number yenyu ndeye-MTN here ndeyechii ndeye-CLC here ndeyechii mwana uyu kwanisa tisiye kumainterview mainterviews ndeyevanhu vakajoina mastands vari kunzi ngavachiuya kucancel kumainterviews hanzi vari kuzimbabwe ngavatumire marepresentative avo vanoitwa mainterviews emastands kwanditi vakabva kugara pachigaro here vakagara pachigaro saka vakuda kuita sokuita pafast track or something Okay, sorry, MTN. Right, ivedwe vanokwanisa kumuisirawo data renhingikirire MTN apa muisireiwo vedwe hanzi MTN tifambe nenyaya muisireiwo data apa tipedzise nyaya 86 MTN guys vanokwanisawo kuisa airtime apa nombro utumise airtime yamaisawo apa vanokwanisa kuisawo airtime guys ndokumbirawo kuti mise airtime panamba idzo MTN ndokumbirawo mise MTN namba apa tifambire mberi nenyaya haana data rake rapera vanokwanisa kuisa MTN please tikumbira musoro na MTN pa iyo pa namba iyo vari kuti vanhu vese vakapinda kugroup remastands anditi takanga takaudzwa kunzi madeposit mastand ekumabhuku pola handiti takaudzwa kunzi madeposit registration is $100 isi tikati hatibhadhari $100 handimona sataudi tanoverifya zvinhu toda kutanga tanoverifya zvinhu but to show commitment yekuti tiri kuda kuti mumbotipawo preference yekuti tiuye tinyatsoona zvinhu then tosoba tokumbira kubhadhira $20 chete ekushowa commitment kuti no tiri kuda handikabhati 100 setaverifya we can't pay ndobva tanegotiata ndobva vati alright no problem ndikati kusvikira ini ndazoendawo paground ndonoona ndiripo ndonoita mavidhio ndiripo tichionesana nemadhairis kuti ndizvo zvikutaugwa izvi tapinda muofisi mutabva mastendi ndeaya zvisi zvakadai tichionesana vanotora mascreenshot ndichiona ndichengetawo kuitira one day ramangwana ndobva vati alright no problem saka takabhadhira $20 hanti nevamwe takawanda I think tusvika ma8 or so vakabhadhira $20 ekubatirira handiti maona mastands saka ndo zviri kunzi kwakune meeting kuti vese vari muharare vari muharare kana vari muharare ngavauye kucity council vaitwe interview yemastands avo handi muri kunzwisisa vari muharare kana usi muharare une representative handitika iri kukwanisa kumirira kwaharare I think kuti unokwanisa kuti unototuma munhu iyeye aende anoitwa interview iyi kucity council kuharare andika kuti vaone kuti zvechokwadi vachikubvunza mubvunzo ndiwe here pastand yako iyi ndiwe here wakaqualifya unoshanda kupi vachikubvunza mubvunzo nenge vachikubvunza andika but kana wakuenda anditakabvisa ma20 yatove registration kai wochinda ne$8 yakasara yaya to make it $100 then wogumira ipapo wozomirira inini pandiri kudi pandichauya andika
saka ndopana ndichikumbira kuti azviite here kuti tiite day 1 tese like indaveko tongoti vanhu vose huyai tisanganei interview yongoitwa ka1 takagara tose vanhu vachipindawo zvemiinterview tichipinda 1 mainterview muya handiti maona tichipinda zvakare vari kuda uchi angu madetails because neniwo ndiripowo palist apa ini ndiripowo palist handimaona nditoripo palist handimaona saka vari kudawo madetails angu interview yanguwo musi wandosvikawo saka ndozvana ndichitaura zviite here saka vari kuti tiri kuwandisa because namba iri kuramba ichikwira vanogona kugara vatouya handitika ngavaende kumainterviews saka I urge you 300 square meters saka I urge you guys kune vakabhadhira $20 avo ayaya handitika kucancel muri kunzi huyai kucancel munoitwa mainterviews enyu asi paunoenda chibva wakabata mari yako yakasara yaya yeregistration $80 uchinoitwa unyorwe zvipere munopiwa receipt usadzoke ndofunga marisiti ari kunyorwa ari kukandwa mugrupu tiri kumaona obva uchipiwa receipt yako yese yakaperera keep your receipt and pamunoenda kuya kunalo yakuya muchinonyora mari dzenyu muchinobhadhira 80 asara mopiwa receipt yenyu yakaperera keep your receipt andika keep your receipt saka ndo nyaya iripo handimaona saka vakanyoresa vese vaya vakabhadhira $20 please find talk to somebody ari kuZimbabwe aende on behalf of you nechitupa chako mutumire chitupa chako kana copy yepassport yako aende nazvo zviri kunzi zviri kudiwa kucity council kuti munoitwa interview dzachona handiti maona so ndo nyaya iripo pane aisawo here airtime guys pane aisawo here airtime takataura nyaya iyi pano tikavhura gurupu tikanopinda mugurupu tikazara mugurupu guys pane aisawo here airtime pane aisawo here airtime guys pane aisawo here airtime tatomiswa nyaya yedu nenyaya yeairtime guys ndokumbira muise airtime titozotaura nyaya yemastenzi tapedza ngatibhoitai zvenyaya iyi ndokumbira muise airtime guys yeMTN anokwanisa mastenzi ari kuita 4.5 hanzi ndaisa airtime okay tarisa airtime yaiswa pafoni yako shamwari pafoni yawandipa namba tarisa shamwari udzoke utaura kuti waita tindirire mberi tarisa airtime thank you my dear thank you asipewa group but ndo problem yenyu takataura pano mukaiginowa 1 takataura pano mwana mukaiginowa 1 omwe mukauya mukati ndezvechitsotsi omwe makapinda mugrupu wakati ndezvechitsotsi tikaita omwe vakati aiwa takatenga ikoko tikutovaka kuna omwe wakati yekuseri vaitimba mavoice notes anaiposta mugrupu kuti anyway isi takati takakutovaka asi ndeimwe imomo don brook imomo takati tanga kutovaka vakatowanda vakauya ndichisama ndaitoti vakandipa maaudio ndoforwarda mugrupu kuti vamwe vaonzwe vamwe vakauyawo hapashaikwa nimuzati vanenge vachidawo kutaura zvavamwe vamwe vakauya vakati ndezvokunyeba mukundigwa mari vamwe vakati chii vamwe vakati kudiwo isi tikati takabvisa $20 we want to see toda kuzvionera handiti toda kuzvionera nokuti zvakafanana nepakatanga makosi guys munoziva kuti maCOS akatanga 2021 zvakataurwa zvinhu zvemakosi 2021 vanhu tikati ndezvekunyepa vanhu kudligwa mari nhema chii vanhu vachikuinda mahara UK nemakwindiwi ndezvenhema vanhu vakaramba tikaudzana zvinhu tikasimbisana pano takazoti after 2 years wounoti zviko vanhu vapera kuinda vakaenda mahara guys ngataure chokwadi vakaenda 2021 2022 achitanga vakaenda kuUK vakauya kuUK mahara kosi raipiwa for free hanimona vanhu pavazoda kuti chokwadi vanhu vari kuenda zvave nenhikiri zvave necongestion kudai handimaona atanga kutengeswa maCOS aya handika asava kuti zvina kutoshota hakuchina handi munoona ndezva zvinongoita izvozvi saka zvinangodligwa tirimo utengerawo keli yapinda tinyaendera hedu alright hanemberi hello yes tadzoka right ngatichiindira imberi nenyaya tasvikira pakuti vanhu vaya vazouya matora mwana mamuchinda nemwana wavo muchinigara naye kumba iri peace job ndobva zvazodii iri peace job kudaro ndakatanga Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ndopavaka ari kupi murume wangu hapo akaenda
hapo ndakandisiya ishe ndichine pamuviri until ndakangobatsirwa everything asipo until now. Kanzi saka muri kurarama sei naye asani? Nditi upenyu hwakatooma, upenyu hwakaoma, chero mwana ndiri kunetsekana. Ndi mwana wechangapamba hembe everything ndovandavarondedzerawo ndovandava open up kwavari. Uraiti sikatoshandawo kune madhona angakubatsira hembe dzomwana aka nechikafu. Ndikati mukandibatsira ipapo nemagona asingaiti because zvele zvakatondiomerawo. Zvawava nesu usatombhara usachema, tichakubatsira, tichazama nepesi patogona napo kuti tikubetsere nechikafu chemwana nemukaka zvese nekadzi wemwana zviripo, ndovandati zviripo. Alright, uchatipa kadzi romwana, uchatipa nepassport, toenda nazvo kuchipatara vanotarisa mwana kuti ari sei, ari healthy here. Ndati alright. Then Sunday ndovavauya neinosanzi alright, nyaya yati atoitaura kumadonors edu toti vachakubatsira, usambova worried zvako, everything fine. Chichi asitondisimbisa paya. Monday ndosvanzi tauya ndauya kuzokutora nemwana nditokupa mari yetransport iwo, but iwo hatichaendi newe kuclinic, iwo chaenda kuJoburg hospital ndokwauchanotorera zvinhu zvacho. Zvachaita haiwo titembe tiende nemwana achanoongororwa nadhokta kuti anonwa mukaka wakaita sei nehembe dzake, anopfeka hembe dzakadii, hanzi havadi kuti azoriekta here, amenokureekta chii, kana kuita marashi nokuti hembe muningina imbomira pongo, muningina chimbomira pongo kamira pekutanga papai network iri kuita ichitiza pongo akagara pekutanga, dzokera ipapo. ndovandati alright. Ndobva vatora mwana, ndobva ndakwira, ndobva ndaenda kuJoburg hospital. Ndichisvika kuJoburg hospital ndobva ndavafonera ndikati ndasvika, ndoita sei? Anzi chimbomira. Pane kuo iri kupinda sisi. Alright, daira tozofona back. Haya, but guys, ndivo same people of last year. Mainzwa style yachona. Kune we last year futi ndizvo zvavakataura papa kuti mwana ada kuenda kunoongorogwa kuti kuti ari healthy here. Ndo zvavaita futi same people guys. Same people. Exactly ndo zvakaita kune uya we last year kulimpopo ya kuna maini mai track. Ndo zvavakaita kuti mwana ada kunooneregwa imimi mochinda munokwira kwai moenda kupi, amene kwa wakaendesewa imwe direction, moenda naiko tozofonera ndozodi mai track wakapa endeva zvakaoma. Those same people are guys, itori syndicate ndivo same people. Ndivavo. Isem syndicate. Kuona vari kuiswa kupi? Those same people, ndivo same people guys, ndivo. Ndikaiva mbukuna nakwanda kufona sezvipakarasika mwana kapena vanhu varipo tinzwe kuti vari kufona pa morning vane information. Ende vakadzi tine utsinye, so vakadzi tine utsinye chaiwo ndo watinawo. Saka kufamba chibaba vana vevamwe vanhu iwe wako unai, chero mwana wavaichengeteswa mai ava kakuchinzi mwana weduka haasi mwana wavo. Mwana uyo wavaichengeteswa yaka haasi tori mwana wavo, mwana akatotogwa futi somewhere else.
Regai apedze pafoni yake. Ende vanotageta vari kuzvitamburira kunoba vana kuvanhu vari kuzvitamburirawo zvavo ndokavanoenda kunoba vana. Havangoende pese pese vanotonyetsotamba. Last day vakaenda futi kuna maitraka paya handitika vachienda nemaitraka havana kana chinhu vakuzvitamburirawo. Iko zvino vaenda futi kune udyo onyetsera hana kana chinhu vakuzvitamburirawo vaenda futi ipapo. Hazvakaoma. Hanzi ya SIS MELLY chokwadi mwana akatobiwa. Akabiwa akabiwa. Akawanikwa mai vai akawanikwa. Mwana akatobiwa kumoyeyo wakapiwa kuchinzi mwana akatobiwa. Ende chinorwadza ndechoti zviri kuitwa nevamwe vedu guys, zviri kuitwa nevamwe mafellow Zimbabweans, vamwe vedu vanofanira kunge vachiprotecta vana vamwe vavo, vana vedu ndo vari kutora vana vachiva vachinotengesa skani. Zvakaoma. Apedza. Hello, sorry. No, it's okay. To understand that. To understand. Antipakashaikwa mwana saka vanotofona. We understand. Ava vafona ndevapa. Ndevamwe constable vanga chindiratidza foto yomwe mwana atowanikwa kuOR Tambo ari mumota. But iye Russia ane 1 month. KuOR Tambo? Hey, saka abatwa. Vabatwa. Zvakaoma. Anotongoti ende zvakaoma. Icho syndicate guys. Right, ngatienderere mberi. Ndobva zvanzi chiwa svika kuya ku Johannesburg hospital. Ndobva ndanzi ndobva ati zvinhu zvacho zviri slow chimbomira tambosvika kubasa doctor angasati asvika anzi ari kuuya after 3 hours zviri kunonoka ari kumucheka. Ndobva ndati alright. Sa iwe wanga wakangomira pahospital chikafu chacho wanga wapuwa nehembe? Ndandisina because ndandakamirira kuti vandisendere kuti ndonanga papi nevoucher yacho yavaitaura ameno voucher yekuti ndigozopiwa hembe nechikafu chacho. Alright. Okay. Ndobva ndambomira after 3 hours ndobva ndafona zvikanzi ndobva handiti in fact ndakafona before 3 hours ndakafona kuda 2 hours ndichibvunza kuti mwana ari sei asi kuchema zvikanzi ari right usingaiti usatombowara zvako mwana ari right. After 3 hours vaitofamba vachitiza. Zvakaoma. I think so. Ndobva zvikanzi icho imbochimire mbichana toya hayo gara foni yako iri on usatombowara tiri kukusendera izvezvizvi. Pandakazofona manje foni yanga yakungoringa haichadairwi pesira yakutoenda kuvoicemail. Ndobva ndogarei pano chega ndichidzokera hangu. Ndakutosvika Binoni ndopavakazondisendera meseji yaenda kusendera iya vachitoti mwana naye. Ndobva ndakamanya kuBinoni police station ndobva ndanovhura case ndobva ndanoreport. Right. Pamba pavaigara apa pavanga vasvikira apa makaendapo zvikanzi chii? Touya nemapurisa ndobva tasvika pamba mapurisa ndobva vanoka hapana akadaira vanhu ndokutobuda panze chii chiri kuitika. Maijuniya vaya vokundiintroduce vaya nevana vakatisanganisa nevanhu ava ndobva ndakavaudza maijuniya vari kunditi vaenda nemwana varipi zvikanzi maiwe
vakutanga kutaura kana pano varobha vanhu mari dzavo vakutondiudza maijuniya kuti inini vakatora 200 yangu vakatotora baba juniya 200 kuti kubasa kwavo ikoko kwomuBSK kunodiriwa vanhu vadaiklinira chembe ipapapo vachizibikira. Hanzi isusu tiri manesi, basa redu ringe richingova rokutarisa chembere nokudzibaya mainjection evanhu vanoshanda homeBSK. Munin'ina wangu wabigwa nevanhu vakapane mwana akabiwa futi last year, ndivo same people vakubira. Andiona exactly zvavakashandisa pauri iwewe ndo zvavakaitira pane mukadzi ari aive kumukadzi yakupolokwane ainzi maitraka zvawaita exactly isero vanhu vamwe tutotsvaga vanhu ivavo. Sisi Melly ndiudzei kuti mwana uyu akadii pamwe ndiye wandaisara naye. Ndo zvandaichotaura ndichatodza vanhu ndikati mwana wawaichengeteswa mwana akatobiwa haasi mwana wavo. Ivo vakasvika vachizviita mapostori here asi vachishanda vachitopfeka hembe dzavo vachishanda kuhospital. Kwandiri vetori nemuSamaria vachiti kana vona mata vosunga dhuku. Exactly. Ndivavo same people. Ndivavo. Ndivavo mwana uyanzi ndichagoziva nenda kutobvunza maitraka vacho kuti mwana yakakura sei. Mwana yainzi chi guys? Sifisa I'm trying to aid you kudona, I don't know what's going on. Mwana yainzi akakura sei guys wamaitraka? Traka yainzi akakura sei guys? Mwana yainzi akakura sei? Wandaisara naye anoratidza kuti akuenda ku4 years and mwana aive nerush ungati ieczema. So anogona kutora ariye because anenge ilast of last year anenge ainzi 2 years ndiye ainzi 3 years Larissa hanzi 3 years saka ndiye ilast year saka ndiye mwana wakapiwa iye wakaningirira iye. Jehovah vakamuchengeta avo wangu vakasamuuraya simeni. Havaurayi vana ava asi kuti vana ava chokwadi chiripo chekuti vanotengesa vana. Handikuona kuti mwatobatwa kuOliver Tambo anga achida kutokroseswa airport. Ende zvakaoma ndo exact ndo zvakaitwa zvikanzi tinoda kuenda nemwana kuningirikiri kunotariswa nemadhona kuti mwana ari fit here kuti exactly zvakaitwa ndo zvakaitwa maitraka ivavo. Saka iyi message yawasendegwa iyo kaiyo vanhu ava vakapiwa information neshamwari yako nokuti kuna maitraka vakanyepa futi kuti vatora mwana takuvafonera chiti dzosai mwana vakati murume wavo vakati chigaizi murume wamai vaitora neinformation murume akamitisa maitraka ava handitika anga akatinyenga here kuti taihura naye hana kuti bhadhara chikwereti chedu tikuda mari yedu yakatikecha only to find kuti baba ava vatraka ava vanotori mupostora anotengesera kumasikeni uko kure havatombozivi vanhu ava hakuna kumazoko akamboinda vanenge vari nyaya dzanenge vatsvaga muvanhu vakadzinzwa information yekuti iwo wakamitiswa yakanyogwapo vakaudzwa neshamwari yako vakaudzwa neshamwari yako. Alright, mira bata wakadaro mirai guys ndikuverengere message yakasendegwa mwana uyu musi vatiza vasvika kwavangu vachienda nemwana 3 hours dzanga dziri dzekubhaya time vakamusendera message inoti shamwari wakatambudzisa sisi vangu uchidanana nemurume wavo nhasi ndatumwa nasisi vangu nabankuru vangu kuzotora mwana wavo une shuwa kutambudzisa vana here iwe hure iwe uzvisiye manje ndakauya kuzotora mwana anosvika kuzimu mangwana wakaradzisa sisi vangu nemwana kwenguva yakareba. Blessing akabuda kare kumugodhi Blessing akabuda kare kumugodhi usavharwe ane mukadzi. Blessing uyu chii chako akataurwa hapo? Blessing uyu iboyfriend yangu ndo baba wemwana. Blessing uyu shamwari yako inoziva here information yekuti Blessing kumugodhi maipinda miswa mugodhi chichi shamwari yako ine information here yekuti wakambodana nemurume womunhu? Ine Blessing uyu handifungi kuti ane mukadzi ndakadanana naye asina mukadzi anotori mukomana chero hama dzake ndiri kudzibvunza kuti hawo zviri kunzi Blessing ane mukadzi ndizvo zvikanzi sambohwa kunyepero havanonyepa asi information yekuti uyo munhu wakanonzi Blessing shamwari yako inoziva here?
inozviziva nokuti ari mugodhi inozviziva. Kumba kwangu achinoja uku kune vamwe vanhu vanoziva nezveinformation yako here kunze kweshamwari yako iyi? Mastand wangu anoziva because ndandiri kusagona kubva zvakaenda baba kumwedzi ndainetseka kana kubhadhara rent. Mastand akapedzisira abvunza chii chiri kuitika. Mastand ndikamuudza situation yangu kuti inini mai so. Okay, saka Blessing muchiri kudanana here? Ari mugodhi kubva tichiri kudana, tiri kucommunicate. Ari kwari mugodhi, uri kureva kuti ari mugodhi underground? Alright. Kunonzi kustill fontaine. Alright, no, ndanzwisisa. Saka kucommunicate kunonetsa. Vanotoita zvokuti kana munhu akapinda nechikafu vanogona kusenda message. Vanogona kutaipa message. Then kana munhu azobuda ava pane network message yopinda, inini ndoverenga. Kana iri audio inini ndoteerera audio yayo. I know how they operate makorokoza anogara kumugodi. Saka makamuudza here kuti mwana akatorwa? Handina way yokuti ndimuudze naye. Ko message iyoyo yekuti ugare wakaisa message? Ndinoisa paSIS MELLY because maitiro evanhu ava vanoshandisa foni dzakasiyana-siyana yekungoti angopinda nayo vawana chance voisa message. Ndozvinonetsa. No, information haiwa havana munhu Blessing wavanoziva. Information vakaiwana kushamwari yako, ndiko wakawana information. Havana Blessing vanoziva. Ndo zvavakaitira mukadzi yemaitraka but tazotsvaga baba traka. Alright, chimbomba twakadaro. Hello dear. Hello Sifiso. Hello? Sifiso kwete iwewe sisi vako vapinda. Sifiso. Hello Sifiso. Hello? Sifiso. Ndisisi vako here anonzi Sifiso Changwesha. Ndisisi wangu. Network iri kunetsa. I think adona futi network iri kunetsa. Ndiyangati ndi-add ndenda mu-add. Wanga usina vaudza? Ndangozivisa sisi vari kuZimbabwe, ivo ndangasati ndavazivisa, saka vandiudza kuti ndavazivisa. Right. So guys, pane mwana uyu I think atopostwa kana ndizivi nabamnini. Tarisai iri audio. Mwana uyu ndiye mwana akatorwa. Guys, look out for that child. Kana maona mwana wanda apostwa iyeye, makamuona udzai mapurisa. Hatizive kuti vakadzi ava zvavanotorika vanotori dangerous. Andi message yavakusendera nechii nenamba ipi? Ndiyo namba yavaigara vatichitaura nayo. Ndichakusenderai namba yacho. Iyo namba ine WhatsApp? Haiti WhatsApp namba yacho. Vakasenda iri message chaichairi? Message. Right. Saka polisi maita aleti zvino vari kutsvaga vakuza mwana akura zvakadii? Mwana ane 4 months. Mapurisa kuti matozobata otambwa anachikudzai inyaya yekutoti vari kuita maroad block. Kutsvaga vana ivava nokuti kune vana vakawanikwa 19. Kune vana 19 vakawanikwa vari kune imwe imba vachimirira kutrafikiwa mazera ese kwanzi kupiko Eastern Cape here guys. Kugwagwa kwangu kwakazara vana ku Eastern Cape isenge pameno kwakazara vana vari mumba 19 vakarescuewa vai animona vachida kutoindiswa kunze kwenyika. Saka kune maoperation iwayo. Alright. Kune vana vakabatwa vari 19 mazera ese kubva pamazera madiki kusvika pama 13 years. Vakatovharigwa mimba vachida kutotransferwa kombi yatomira kuzotora vana kuti indise uda vaida kuinzwa kuairport ora ndikupe ameni. Zvakadende vanhu ngavave careful. Vanhu ava vanoita senge vari nice, senge vanoda kukubetsera, senge vanhu
manesi senge vanhu vanonamata because inini vaitondiitisa maprayers romba madzimai vechinamate voita senge iwowo nesituation wobva watowira wototi iwo ndawana vanondibatsira. I understand you very well. I know kana munhu uri musituation uri vulnerable unenge uchitofunga kuti mwari vatumira angel chaiye kuzondinunura usingazivi kuti utobigwa zvakare. Iwe maitira kaima futi mukaka ndo mazera acho avanotora iwayo. Because inini ndakatofara musi wandakaudza kati situation yochinja ndowana kuti ndingabatsirika nemwana chero pandiri ndokwanisa kubhadhara rent because mastand wangu ari kutondi-understandawo nesituation yandinayo handisina mari yerent ndisina chini kati mastand wangu ndakakumupawo something ndisingazivi kuti yo vari kuda kutonditorera mwana. Shame. Sorry hako munin'ini. Sorry hako. Sorry. I know kuti uri kutorwadziwa zvokutodaro. Tichangonamata kuti mwana uyawanikwe. Zvatotanga kutobata uyu izvozvi handikuona uyawanikwa ne 1 month. Mai vacho vakatochemawo vari samwe. Handiwaona. Awanikwa. Saka iwo kuchema kwako anowanikwa. Ngatingorambai chingonamata nekuti isusu chingoisawo noise kuno kuma social media kuti vedu guys, can you please share the live? Share the live, guys. Can you please share the live? Share the live as many times as you can, guys. Share live. Shoko ngari fambi. Shoko ngari spread, guys. Torai mapicture emwana, tenderedzai mwana. Tenderedzai mwana, guys. Tenderedzai nyaya ishi. Tenderedzai nyaya ishi kuti kuti vakurumidze kuti vafambe. Utsinye waka andizini ndingati kudi. Ndokumwe kuroya kwako. Ndo imwe level rekuroya, guys. Ndo rimwe level rekuroya. Eish. Zvakaoma. Right. Chirega ndikudrope mnin'ina isusu tongoita batsira kuti anoisi kuno kunchapana nchikufonera nchinzwa kuti iwo kana ukwana any information please tell me. Ndikwana any information ndenge ndichikudza. Anditi. But just be strong. Just uri ujobhe kupi kwacho? Kupi noni kunonzi kuKingsway. Alright, tenge tichitaura pamwe ndichagona kuzosvika kuzokuona. Tenge tichitaura. Saka una kumbofungawo kana kumbotora pikicha yevana ava. Pana kana akafunga kutora pikicha yevana ava? Hapana, chiro matogara hapana akafunga kutora piki. But wakatarisa vakadzi ava mazera api? Umwe wacho pane vakaita muslender mutsvuku. Ane body ndingati seya neko pamasocial life pamauyedu nekumusha anosikanwa. Ndingati body seya neko. Yakadaita seya maititi but iwo mutsvuku but ari kuma 25 to 6 years. 25 to 26? Koita umwe vamwe mai vacho vanenge vari kuma 35 years vamwe vacho vakaita sei mai vavo? Vakadii? Vakaita vajaini bichana vatsvuku pavai vari kunoko vaiva vakarukwa soft plate yebrown. Saka namba iyi mukaifona haichapindi? Haichatomboiti zvachose. Alright, munin'ina wangu, try to be strong sezvauramba uchingove strong wakadaro. Titry tibatsira kutsvaga mwana. Namba yako ndanayo tenge chifonerana. Okay, sis. Alright, sharp. Zvakaoma, guys. Kuba mwana ne 4 months, guys. Guys, musajaje mwana ushu. Don't judge. Mamunzo nyaya yakachitaura. She's vulnerable. Munhu kuti imagine ningo sina kana chikafu chemumba, hauna kana diaper. Murume akapinda kumugodha usitanobuda rini. Then kongouya vanhu vachitaura kuti tine madhona da kupa chikafu, guys. Handichimaona. Haumbofungi zvakawanda kuti pamwe ndoda kubikwa mwana. Izvikuru sei vachitaura neshoni yekumusha kwedu. Ndoda kuti mugare makazviziva, guys, kuti kana kune vanhu vanoroya vanhu vekumusha kwedu. Kumusha kwedu tine vanhu vanoroya masikati machena. Mazimba kuroya masikati machena. Guys, kune level of witchcraft inodarika here. Mwana ari pamukaka izvo zvari kupei mwana ne 4 months. Vari
kumupei mwana ne 4 months guys. Mwana uyu vave ne 3 days vatora. Vanenge vachimupei. Mwana ari kuchembera mai vake, mwana ari kuda mukaka wemuzamu, vari kumupei. They don't care. Zvipamwe mwana ngakutopiwa maheu. They don't even care. Kana pane munhu anotyisa pano pasi guys, ndoda kuti ndikuudzei. Nyoka cheche unoirova musoro wapa guys ikafa. Handimanzwa. Chinotyisa pano pasi munhu anotyisa. Ngwarirai munhu anotyisa guys. Munhu akaoma. Mona kuti vanhu vakaenda chizvita mapostori, kuzvita vanhu vari kushanda mheno, vachiziva kuti vane target, ende vakatanga vato investigator, kutoita kutsvaga imba kwavakaita kwemadays ukako, vaita survey information, vaita survey situation, ende shamwari achiwapa information ka anogona kuva asina kuwapa information nekuda. Hanomaona pamwe aitobvunzwa mubvunzo kunzi saka shamwari yako uyu murume wake ndiani, saka murume wacho ari kupi, saka zvakafamba sei, anenge achindongobvunzwa nditaura nyaya nevanhu vandikugara naye, asi kandoziva kuti information inoda kushandiswa. Handifungi kuti akatobva information zvokutonyeya, anenge aitovapa zvokutoti vari kungotaurawo nyaya. Hani munoziva mugotaura nyaya panapa muchikotaura nyaya, umwe munhu achitotapa mashoko, imi muchingoti tiri kungotaurawo, wozowa zvakutobuda semakuhwa, imi maingotaura mune zvakanaka. Mazimba akutyisa asikana, ngwarirai kwamuri uko. Kana vachigona kuba vana mwana ne 1 month, kwai kune mwana abatwa achitendeswa kuOliver Tambo ari mumota. 1 month mwana abatwa. 1 month abatwa. Uyu 4 months mwana ashaikwa, mwana mucheurushiye. Mwana mushiye. Kuba mwana ne 4 months anyway. Vamugabe tukukona tinogamuchira vatina shemugabe, we see you. How are you brother? Hello. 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 Yes. Hi. Kola tisi kukunzwa network yenyu. Dubai ka inonetsa network. Guys, kana pane chinhu chakutyisa pano pasina tityai mazimba. Mazvinzwa. Ityana nayi papa, tyana nayi, kutyana chako kutyana nokuti tinonaka tichisekererana kudai, asi tinogairana hora. Zvatinoronga, we are selfish. We are selfish. We don't think about other people. We don't care about other people. We only care about ourselves. We don't care who we hate. Tinongoita zvotaita. Tinongoita zvotaita zvatinongoita. Hatina basa kuti ningazoita seka kuti ningazodi amene koko. Dei maratibatsira. Dei maratibatsira. Fambisai shoko vasikana. Fambisai shoko vedu we tiwane titsvage vanhu vakadza vabatwe. Itori syndicate guys. Itori syndicate. Itori syndicate. Hamunhu akaoma masikana. Hello. Hayo. Hello. Hello, Sfiso. Hello. Yes, network yenyu kuDubai netsa waisa here VPN. Atisi kunzwa. Isa audio. Atisi kunzwa iso. Shame. Eish. Zvakaoma guys. Isa audio atisi kunzwa, isa audio. Hello. Hi, SIS MELLY. Yes, what do you say? Right. Toda kutaura panyaya yewana, even kuno ku Cape Town, vana vari kubiwa, hanzi kune kwavari kuendeswa. Ndakanganwa nyika yacho yakatotaurwa, hanzi kuri kutorwa vana. If you see kuti vanhu vari kutora vana ava vachiri vana vechidiki, ma25, ma24, havasitombori vanhu vahombe like ma38,
kubva pa30-35 ndo vanhu vari kuita basa iroro, because wasikana wakadzi wakavasvino wakatonaka ndo vari kuita basa iroro, because kunoku vakabatana futi nevakadzi vekumalawi if I'm not mistaken, because kunoku wakashayikwa wana more than ninge 4 vari kutransportwa kudaro. Saka be careful kuti vanhu vaita handiti mukona kuno kuSouth Africa vakanyatsokutageta, because vanhu vakawanda ukaita mwana wako wakutomusiya aine 2-3 months wakutomusiyira munhu kuti ndisarirewo nemwana wangu ndichienda kubasa, ndipo pavari kutageta vachitora vana vevanhu. Thank you very much, Kola. Guys, Kamira, itrai kufonera chisocha. Mazimba taipa, mirai tipedze. Ndida kuti ndinatso kukuonesai kuti chimwe chatiri kudzingirwa kuSouth Africa chi. Hello. Hello, SIS MELLY. Yeah, that's clear now. Yes. Kuri say? Ndiri right, SIS MELLY muri sei? Mushe. SIS MELLY ndabatikana mufunge and brilliant munin'ina wangu mwana wamainini wake. Mwana wamainini wangu vatevedzana namama wangu inini. Mama wake vakashayika. Saka SIS MELLY ndanchida kuti ndifone, that's why ndanchitry kufona ari live, because zvandibata SIS MELLY ndiri pano, zvandibata zvisingamboiti, and I'm sorry to say kuti on the other hand ndiri kurwadziwa kuti ndibelieve story brilliant SIS MELLY. Okay. Because pane zvakawanda zvakaitika zvandisingadi kuti nditaure nezvake munin'ina wangu palive, but abirwa mwana haana kutiudza, haana kana munhu wacontact. Atindaudza sisi, atindaudza kuna sisi vandaudza vati vakuudzai. Nhasi munin'ina wangu inini amuudza nhasi munin'ina wangu inini. But wona ikola kuti mukazama kuburisa kutudza chokwadi munin'ina wangu iyoka tinogona kumubatsira wona iyi. Zvino mukavanza chokwadi chona tinokubatsira isei muri wona munhu wani, ende tinoda kuzodzoka tidzizive kuti nemhaka iye asiri kukuudzai kana paine problem toigadzirisa. That's why ndanchida kuti ndifone. Ini problem yemwana iya SIS MELLY handiziya nhasi, but mabviro akaita kumusha brilliant akatobvawo achitiza ane mwana kuZimbabwe uri kuchengetwa namama wangu inini. Right. Handimaona. Saka magariro ake hatitombozivi, hacommunicate nemunhu brilliant. Akatomboita mwana prior mwana iyeye, kana kuti akabva kuZimbabwe ane nhumbu handinyasoziva, but ndo zvataifungira nokuti hatauri, handi munozvinzwisisa. Saka zvinhu zvinorwadza kuti brilliant anowinda palive, towonzwa palive kuti ari kutaura nyaya yemwana, isu tiripo masisters ake kubva musi weMonday. Exactly, handi munoona. Kana pane problem anotaura kuti pane problem, izvozvi ane mwana ari kumusha waasingatombozivi mwana wake kuti mama vari kupi kana chinyi, ari kutambura kuSouth, hatizivi kuti akagara sei, but hatauri kana kuti chakagarira kuSouth Africa. SIS MELLY ndatonzwa achiti rent nyaya yechinyi, kusvika pakuzobirwa mwana chaari kutiza kuZimbabwe chinyi. Okay. KuZimbabwe kuda anenge achiti ndakuitawo palife yangu ndega, but ari kutambura ikona abirwa mwana, because haana murume yeye wari kuti ndo takatonzwawo last time hafoni hacommunicate. Guys, Grace ari kutaura, sisi vacho vakutaura wani kuti hatitozivi, tatongonzwawo palive nekwaari hatizivi, hatauri nevanhu, saka vainomubatsira aripi ivo vatonzwa voice rake palive. Come on guys, she's making sense. Ndatonzwa palive ndichitovhura ipapa SIS MELLY. Chinondirwadza ndechekuti haana kana munin'ina wangu ari kuti audza nhasi nemavoicemail angachisa. Ndikati ko brilliant namba dzake unadzo, hatina kana namba dzake. Akabatsirwa mwana ye akangowanikwa ameno kwakawanikwa neumwewo munhu muSouth Africa, ndofunga akaziva mama wangu. Akangobirwa mwana. Ewa haana kubirwa mwana, kuda akabva kuZimbabwe ane nhumbu, kana takaita nhumbu kuSouth Africa ndinyasoziva. Akangozofonera mama achiti hanzi mwana ashayika, ndazvara mwana premature. SIS MELLY haisi chinhu chekuti mwana mudiki brilliant, asi hake mwana kuti akura ari she's my late 30s, wekuti she will go through that asina waanoudza. Muri kunzwisisa? Ane makore iripo masisters ake. Brilliant probably 32, 33. Handimaona. Saka ashayikirwa nemwana. Zvakangopera, hatizivi kuti mwana iye akaita sei, handinyasoziva story yake. Akatongoonekwa achiti hana nhamba. Saka munhu wakazomuona brilliant ari kuSouth Africa akafonera mama wangu, I think
akati imi ndasangana nemwana wenyu ari pakati antori nemwana. Mama akati anotori nemwana, umwe mwana zvere kana kuti nokuti akaita nhumbu akati mwana ashayika, saka umwe mwana wava mwana futi umwe wechituuru wakaitira kuSouth Africa ikoko. Zvikanzi ari kuti murume akaenda kumugodhi nanhasi haapo. Saka ari kurarama sei, wakagarirei kuSouth Africa? Munzwisisa, anga asina foni. Naisiso kana ari kumusha anowirana here nababa vako? Brilliant aigara namama wangu inini kubva zvakashayika mama wake mainini vangu. Akazobva pana mama wangu achinoororwa Brilliant. Okay. But hatizivi kuti chii chakaitika nemurume wake. Murume wake akazongouya nemota nehembe akasiya pamusha pana mama wangu nokuti ndo pavanoziva mama wake. Saka hatitombozivi chero nesu kuti chii chavakanetsana nemurume wake hake, asisina first murume wake wemarriage yake. But why is she going through that? Isusu hama dzake tiripo. Paigara kumba kwenyu semunhu anerera maimubatawo here zvakanaka kola, because kazhinji pamwe pachona pamwe handisi kuti ndizvo, but ndingotibvunzawo pamwe anga asina kugara zvakanaka. Iye zviri kwaari kuti atsanangure side of the story yake. Kuti anga akabatwa zvakanaka here namama wangu ini maziviro angu Brilliant aigara namama wangu svikasvike pakunoroorwa. Ndo zvandinoziva, neni handisisiri kumusha. I was out of the country, but ndaizviziva nokuti aenda kumusha chinongoona paaigara namama wangu. Saka iye zvava kwaari kuti haana kubatwa zvakanaka, because ini handingatauri izvozvo nokuti mama ndevangu ende Brilliant munin'ina wangu. That's why ndakuudza kuti Brilliant munin'ina wangu. And I was shocked kuti nditonzwa voice yake, because ndasenderwa mavoice note nemunin'ina wangu achinditi. Saka ndichitomuti ko iwe nyaya musikana we chii chaitika? Iye ndobva nditi Sifiso ndati ndiBrilliant. Ndikati Brilliant wani? Brilliant wedu here? Brilliant. Zvikanzi ndiBrilliant. Kati Brilliant angabirwa mwana akasataura. Mama atomubvunza ndofunga pamavoice message kuti mama wavaudza here? Akati aiwa handina. Ko baba wamwana? Zvikanzi handina, handimuona. Saka ndabatikana hangu kubatikana. I get you. I get what you're saying. You want to support your sister, but your sister did not say anything. Anyway, I'm trying to add a back. Pakoli yako baba muriwana muri. Yes. Brilliant. Hello? Right, ndina sisi wako panapa, ndina Sifiso. Hey, kuongo sina kudzana sisi nemhaka yei nai Brilliant. Kuvaudza nyaya iyi? Ye mwana. Zvakaitika ndezvokuti inini ndendisina kana airtime kana chii kana mari ndaina. Okay. Zvaizvakandiwaesho hakusi kuti uda pandawana hangu chance, pandawana mari ndabva ndaudza Sifiso ari kuZimbabwe pandawana tari. Ndakatonamapurisa akatondiwana ndiri kusero uku ndichitoita pitstop ndichiwasha kuti ndiwane mari yekuti nditenge data reWhatsApp. Ko mama wako kumusha wakavaudza? Mama ndina kuvaudza. Linda, why usina kuvaudza? Ndiri kutosha ndotanga kuvaudza ndichiti kudii. Why ukama wenyu wanga usina kunyatsomira zvakanaka? Wakamira zvakanaka, nditori mama, ndisisi wamama wangu, ndovatori neumwe mwana wangu musikana. Okay, all right. But unova kuti vaudze kana nokuti pakazozviwa nemakuhwa zvinozoita here naBrilliant, iwo mwana aningirira mawashayiwa mwana kuzonzwa nevanhu kuti sezvaita sisi vako ava kuzonzwa palive kuti ivoice remunin'ina wangu, imi musina kana chakaipa chiri pakati penyu. Unofanira kuti ufonere mama wavaudza kuti mama ndakaita mwana, vanga vachiziva kuti une mwana. Mwana ndakaudza sisi. Okay. But panguva ina pastor kuti achabvunza zvakawanda, mama ndakaita mwana uya abiwa vazive. Right. Sisi vako vari pafoni apa. Kana muchida Sifiso kwalidogana naBrilliant uyo munin'ina wako chitaurai, plus Brilliant inomaliza nana sisi vako apa kuti mupote muchitaura. Haungashayi chikafu, haungatauriwo nasisi vako vari kuDubai vanogona kutumira $50 ekutenga chikafu. Brilliant. Kose usingatauri navo. Brilliant. Kowai wadarirei kudaro Brilliant? Chii chiri kuitika?
Brilliant. Handisi kuda ucheme but ndiri kutaura on live. I've never been on live inini. I've never been on live. SIS MELLY ndiri one of the diaries. Ndovatevera zvangu handiendi pamalive but Brilliant ndarwadziwa. Handidi kukunyepera. Handidi kukunyepera ndarwadziwa Brilliant. Hapana hangu chandingagona kuti handisi muSouth Africa kuti ndogona kuti ndiende kana kumapurisa kuti ndidini ndibetsere but Brilliant wandirwadzisa. Ende mama izvezvi handitokwanisi kunovaudza mama izvozvozvo Brilliant kuti ndozvakuitikira because situation yamama now hautozivi mama since wakabva kuZimbabwe mama she's been not well vane mwana ende vanenge vachinetseka Brilliant kuti Brilliant hafoni hadini izvezvi ari kutambudzika ndakanzwa kuti ane mwana hauna kuvaudza mama kuti une mwana wakaudza hako Sue inini ndanzingazvizivi ndakatozonzwa namama ari kutambura ikoko ari kuitei mama vakakurambidza kuenda South Africa first time Brilliant yawakaenda you know iwe handisi kuda kuti titaure story yedu yemumba medu pazere vanhu but chokwadi unochiziva chauri kuita kuSouth Africa chii Brilliant uchitambura kuSouth Africa iwe une hama una mai vaunogona kugara navo ugare namai vako chii ndikuti ndingambosvitsamira ndiri ndega kuda zvingaita ko mwana wako Brilliant ko mwana ari kumba uchizama chatakonewa chii Brilliant isusu ndakazama we were trying kuti tikubetsere kubva kwawakabva kumurume wako handiti tikutsvakire mabasa ikono kune makosi anoitiwa uchichengeta mwana wako nemwana wako ugere pamba namama handina kuti nogara pamba Brilliant you never said kuti nogara pamba tisina zvatinokupa tokutsvagira mabasa kana uchida kuenda kuchikoro you know that Brilliant iwewe handisi zvinhu zvandingakuudzira palive panapa wakabva kuZimbabwe iwe uchitiza unoziva zvawaitiza Brilliant handiti mama vakakuti gara but ukati ndakuenda chakasvika tikaitika nemwana ikoko hatina zvatinoziva Brilliant uri mwana mudiki how can you go through this uri wega mama vako vari vapenyu kuZimbabwe ini ndiri mupenyu suwaripo I agree with the sister 100%. She's concerned. She's concerned. And iyo panguva yakafanira iyo let them vent out so that after this vachita has joined forces kutsvaga mwana. So vana havakwanisi kutsvaga mwana vasina kupedza let them talk vapedze from there vachabatana. Ipapa ndinonga sataudza nhamba vave nadzo matosangana paSIS MELLY papapa muchatora nhamba muchataka kutofambirana pedzai shungu tauriranai pedzi. handizivi zvangu macomments evanhu SIS MELLY kuti ari kuti kudini no there's nothing anoziva zvandiri kutaura she knows Brilliant handina nhamba yake ndiri pano mama handizivi kana vane nhamba yake handinyanzo kuti you are going through all that Brilliant uri wega why chauri kutiza kumusha chii Brilliant uchinotambura kuSouth Africa ikokoko chii achiripo here SIS MELLY aripo she's there chauri kutambura chii chauri kunotambura chauri kuda kuita chauri kuti utange chinhu chako wega chii but uri kuramba uchiita vana Brilliant ikono mwana abiwa ropa rako rabiwa Brilliant ndarwadziwa handisi kuda kumbokunyepera zvangu handisi kuda kana kumbokunyepera handisi kuda kumbokunyepera Brilliant ndarwadziwa ikono mama fonera mama inini I won't tell mama zvinhu izvozvo kuti ndozvaitikira kwauri iwewe Brilliant fonera mama izvezvi udze mama nyaya yako because vachainzwa ende kuti vainzwe nemakuhwa hazvina kumbonaka I don't think Brilliant kuti inyaya mama yavachatambira iyo zvakanaka ukasavaudza iwewe okay please do right Brilliant ita right mwana wako izvezvi mwana wako one waonaye hasi one komana ari kumba kwomurume wako hatizivi kuti mwana ye maybe is okay ina handizivi hama ikoko kwaari mwana wako ye mukomana uya but watinaye kumba izvezvi ana mama Brilliant please nzwirawo mwana wako nzwira mwana wako Brilliant une umwe mwana futi ari kuna baba wake kozoti uyu ari kuna mama okay umva waita futi mumwe aiwa munin'ina wangu toda kuti kana mwana tawana mwana toda kudzidzisa family planning anti toda kudzidzisa family planning umbomira zvokuramba chizvara una urorwa iwe
Saka wakufanira mama kuZimbabwe anditika uchivaudza. Brilliant. Uchawafanira handiti? Why uri kuchema Brilliant? Pane chauda kundiudza? Pane chauda kutaura? Taura hako, sununguka kutaura. Pane chauda kutaura Brilliant. You can tell me. You are free to tell me. Tell me. Taura chauda kutaura. Ndiudze chauda kutaura. Chi Brilliant. Are you sure tana zvokutaura? Na mama ugere zvakanaka kuZimbabwe? Ugere zvakanaka na mama kuZimbabwe Brilliant? Vana sisi vako ava vaikuitirawo here business? Hapana business avambondiitira. Wakambovaudza here kuti Brilliant inini Brilliant ndakamusiya ndichienda kuUK ari kuZimbabwe namama, akasara roho rwake Brilliant akanga ari kumurume wake. Anga akagarisana zvakanaka nemurume wake, hatisina anything chekuti takaita chekuita. She was happy nemurume wake seniwo ndiri kwandiriwo nemurume wangu. Brilliant ndakazonzwa kunzi Brilliant asiyiwa pamba nemurume. Ndakadai handizivi kuti Brilliant chii chakanetsana nemurume wake, handimunzwisisa. But why is it kuti Brilliant matakaregwa kumba kwenyu handitika akaregwa namama venyu mai vake mainini vake handitika, right? Why is it mama pavakashayika mainini vakashayika rini? Vakazogara namama. Vakashayika rini? Mainini wangu Brilliant vakashayika rini mainini? Grade 5, regret on 99, 2001, 2003. Yeah, kudhara 2003. Saka Brilliant pakauya makatokura naye ndimi. Sei asina that ningikiri bond nemire kuti anokwanisa munoita na sisi nemunin'ina. What happened? Mukoma imisifiso. Inini sezvandiri kutaura Brilliant akazouya kumba ini ndaa kuUK. Akazouya watoye kunze kwenyika kudhara. Ndatova kunze kwenyika ndatoroorwa inini, saka ndaenda kumba. Ndakangoenda kumba I think once Brilliant aripo here, ndobva azoroorwa Brilliant. Mwana musikana akaroorwa hake. Saka as I'm saying kuti anga akaroorwa zvakanaka-nakawo, handizivi zvakaitika kumereji yake. As I'm saying aripo pa uyu. Saka paakaenda kunoroorwawo, akangoenda kunoroorwa, handizivi phone number dzake, akaenda kuSouth-wo, I think akambogara kuSouth nemurume wake. But taitaura through mama vacho kuti Brilliant ari right. Ndo zvandaingozivawo, which is fine wo. Anga ari right nemurume wake. Kusiri kuti hatitaudzani kana kuti kudii. But it's obvious munhu kana achuza kuti agarawo life yake ari okay, she was okay. Paakazodzoka kumba, and then ndopatakatangira ipapo. Handiti, asi handizivi chakadzoserwa hake chii. Nokuti I think the point of Brilliant ndeyekuti she's 32 years old now, right? Ane 32 years old, ane vana 2 already. So maybe imimi muri kune nyika dzimwe nevarume venyu, she felt kuti I need to go and try kuita life yangu ndiri kwandinenge ndiri ndakamira ndiri ndega. Maybe that's why asiri kuda kuramba achidzoka back kuti asitaura kuti this is what I'm going through, though it's wrong. Handiwaona, though it's wrong she should say, but I feel kuti iye aidawo kuti ndoda kuzama kumira ndega netsoka dzangu zvikuita vamwe vana vemazera angu, because remember ari 32 achatya kupi achingowachira mai venyu ivavo, achingovawachira mai vake ari pamba achingonziki achingoklina imba, anenge achindinganise zvikuita vamwe vana. Mosvika rini chonditengera bhurugwa muna 32 years. Aiwa, ndozvinzwisisa SIS MELLY, but chandiri kutaura ndechekuti ari kuZimbabwe paakadzoka handiti. Ndopataizama kuti timutsvagirewo mabasa, timutsvagirewo zvokuita. But we never got that chance because Brilliant akabva aenda kuSouth Africa. But kuenda kuSouth Africa ndofunga kwakuri kutiza nokuti anga ane nhumbu. Munzwisisa. Akaenda rini? Brilliant wakaenda waende nhumbu here kwakaenda South Africa Brilliant. Yeah, ndine nhumbu, ndakabva kumurume ndine nhumbu. All right. Yanga iri nhumbu yemurume wako Brilliant? Yaba munini murume wako?
wakavaudza here kuti une nhumbu iwewe? Ndakamuudza aitozvisiya. Saka wakaenderei kusouth? Murume wako kusouth waenda kupi? Kumurume here kana kuti kusouth waenda kunani? Kuno kuSouth Africa. Ndeti ura ndikaswedera padhuze ndikataura naye murume wangu ati ngauyu kati zvakazoramba ndiri kuno. But mama hauna kuvaudza Brilliant uchibva, asi atisingazvizivi. Saka zvindatonzwa kuti hanzi Brilliant aenda kuSouth Africa anozvara mwana. Handinoona ndo zvandiri kutaura kuti alright, pawakasvika ukaona kuti hazvichaiti, wai usina kudzoka hako kumba? Handiti wakazvara mwana wako pamba, pane kuti ustruggle, wana hauna basa, wana hauna munhu anokuitira. We don't even know kuti chii chakaitika nemwana. The only thing chatoziva ndechekuti iwewe nemuromo wako wakati wakaita premature, mwana akashaya. Mm. And then ndobva wadini kuSouth Africa ikoko, wakadii kudzoka at least kumba ukagara namama ukambohila, washaikirwa nemwana. Brilliant, uri kuchema kuSouth Africa, unani South Africa ikoko? And hatina kumboti unogara pamba, handiti? Because ndo zvandiri kutaura kuzama kuudza SIS MELLY kuti pawakadzoka iwe pamba, wakangodzoka pamba kwemwedzi mingani Brilliant ukatoenda, handiti? Tisina kana kumbotaura kana uchiziva kuti kumusha kumurume wadzoka chii chakaitika. Wakangouya ukangosiyiwa, iwewo ndobva wafuratirawo, ndobva wadzokera kuSouth Africa, handiti? Hatina kumboti unogara ushandira mai, unodini? Saka ndiri kuzama kuclarify nyaya yekuti izvoni tiri kunzi hatina bondi newe kana kuti chinyi. Hatina kumbogara tati iwe uchashandira mama akati mama wane musikana, izvezvi mwana wako une musikana, handiti? Paunomuka achienda kuchikoro, mama unoziva mama she's 72 now, havagoni kuti vamuke vachiendesa mwana kuchikoro dhila. Mwana anomuka achiendeswa, panotori nemusikana ari pamba anotogara nadhila kuti amuendese kuchikoro awache. Mama havagoni kuwacha Brilliant iko zvinhu, but kutotsvaga musikana takatotsvagira dhila anogara namama kuti abetsere dhila namama as well. Urunzwisisa? But Brilliant, zvava kwauri. Inini ndiri kutaura palife, zvava kwauri Brilliant. Jiraendera hako kufuga kana kuwarira, enda kumba unoita zvinobatika, ushandire mwana wako. KuZimbabwe ariko mabasa, unogona kuenda chero kosi. Sisi ndiri kuda kuita chii chakati, tokubetsera uri pamba uchiwana chikafu, handiti? Uchiita zvauri kuita, ushandira mwana wako. South Africa kunoda mapepa, South Africa kunoda zvinhu zvakawanda, ndo zvinhu zvausina. But uri kustruggle uri kuSouth Africa ikokoko, hauna munhu waunoti nhasi ukashaya kana chingwa ukadiko nonga une mwana mudiki. Handizivi kuti wanga uchirarama sei Brilliant. Handizivi kuti wai wachuza South Africa over Zimbabwe. KuZimbabwe unogona kushanda, kana uchida kushanda mudzimba kuZimbabwe unoshandawo mudzimba, kana uchida. Handizivi kuti wai uchichuza South Africa. Handinoona ndo wari yangu kuti wai uchichuza kuenda kure kusina hama dzako. Right. Anyway, handikuudzi zvokuita Brilliant, handigoni kuti ndikuudze zvokuita neupenyu hwako. But okay. Upenyu ndehwako, choice Okay. ndeyako. At least imimi hapana bifu riripo so far. So ndakuda kuti Sifiso mwana abirwa mwana. I know kuti mune a lot of issues that you need to speak and solve same sisters. Nekuti hunhu hwaBrilliant hwechokwadi panguva ino hatikwanisa hedu kuti timutsiure nekuti tiri pakumubatsa kutsvaga mwana panguva ino. Asi semumwe wedu semunin'ina tichazoti kana zvapfuura mwana awanikwa tizotaura naye timutsiura kuti chinzwawo kuti chipamwe kuda anenge ane mamwe mafungiro ake amusingazivi imi sekuti uri wakaenda kudhara kuUK. Antiwaona. So pamwe anenge achiti ndoda kuve independent, ndoda kudai anenge achida kuzoonekwawo kuti kana kuri kuti kukanganwa chiti kwanenge achienda kuti aiwa Brilliant usakanganwe vana kumba plus usakanganwe mai ndo vane vana. Antiwaona. Kana wati wakuda kuti life wakazvimirira une vana kasi kumbaka kuti wakukanganwa kamwana ari kumba. Antimaona. Ndo nyaya inenge iripo. For now at least mataura ndiri kuti panguva ino zvagona tamboenderera mberi nekuti titsvage mwana. Then kana mwana azowanikwa we can talk idzi dzemumhuri hadziperi dzinogara dziripo. Then we can talk about zvinhu zvemumba. Ndizvo here asikana? Aiwa
izvo aiwa isu dzemudzimba hadziperi neniwo ndizvo zvandiri kutaura ndafonera kuti ndiri kutongorwadziwa kuti ashayikirwa nemwana neniwo ndiri musituation because mwana wacho mwana wangu handiti mwana wabrilliant mwana wangu semachengetero atiri kuita mwana kumba mwana wanguwo but ndiri kungorwadziwa kuti takuzvinzwa palive handiti kuti abirwa mwana hachisi chandingatora lightly and I will help her as much as I can. I don't know how. Iye ndiye achandiudza kuti tomubetsera sei todini from now onwards tozvifambisa sei kuti awane mwana wake and we just pray kuti mwana wake awanikwe dei anga achiwanikwa nikikiri mwana wacho naawanikwa ake machimutsvakira kosi achiuya ake kuno kurundi wakaita zvekunikira irewe zvered cross brilliant ndino unotsvagirwa kakosi uya kuno achingopinda achita iwe sifiso obva wamanya kunoisa 10 years loop iya unobayiwa 10 years oshanda zvokuita vamwe kana arikuda kuzvimiririra ochizvimiririra manje ndokuchimurumura kwamunenge maita imi mongomeka sure kuti maisa mutemo wekuti kana kuenda kubasa every month une mwana ari kumba mari yakati kumwana wako. I think that will help. Izvozvo hatina problem nayo SIS MELLY, as I said kuti hatina problem, but she never gave us opportunity brilliant kuti tigare naye pasi titaure kuti what's the way forward from now. Wadzoka kumurume saka todini munzwisisa akabva aenda kuSouth Africa saka ndo zvacho zvatinongotaura kuti she never gave us that opportunity kuti timubatsirewo nezvaangada kuita muupenyu kuti ariritire mhuri yake nevana vake. Aiwa tazvinzwa ipapo uri right zvako, at least ndafara kuti une rudo antuwana ende kutoshungurudzikawo kuti ningi wangu wai kuti go through ari ega asina kudza hapana ko point yawataura yakaipa anyway pane zvawataura saka iwe brilliant unoda here kuzopota uchini kuzoenda uchandowo mwana kana awanikwa kana kuti whatever situation uchada here kuzoendawo kuti vanasira kubatsira uindewo kunoita care ndinoda ndozvaunotonga kuti uita kauchitaura natsisi vako izvo wauya kudai zvakanaka indowewe involved tichitaura nasifiso munin'ina wangu futi sifiso ona chitsvaga kosi ikoko sha munhu wouya woshandawo uchitamburawo uri muno zviri nani vanhu vese vanhu vese vanongotambura ufunge uchingozvitamburirwa uri muno munyika zviri nani pane kutambura ukamirira munhu ari pasi pemugoti wasingasana kuda rini. Ndizvozvo SIS MELLY, is true. Ndizvozvo chaizvo, but kana ari kuSouth Africa ikoko toziva sei kuti ari kuti ndakati ngandizviendere ngaite izvi ngazvipere ngatitsvage mwana for now and then zvemumba medu totaura zvemumba medu brilliant anokuziva kumba hausi munhu munyuwani ngatiite zvokutsvaga mwana ini ndiripo wondiudza pane zvaunenge uchida kuti ndikubetsere ndokubetsera nazvo. Zvino chingadoripo chaicho sifiso mwana munhu yana chikafu haana kana chikafu izvo haana kana kubhadhara renti unobhadhara renti mari kwewe brilliant ndogara ndobhadhara 750 rand. Saka izvi unokwereta how many months? Kubva October until now handinambobhadhara. October last year? Yes. Brilliant. So ungochiti unozoiwa nepima kubva October last year dai mimari 750 by how many years? By 9 months, 10 months amen. Yakutokwana October ka another year. 9 months. Renti yo mungobhadhara pamunokwanisa. Saka ndendo jango usaka tigara yake. Saka unodlei nai brilliant. Kana uchawa chikafu kudai unodlei uchawa renti. Ndachingoti ndikawachira vanhu ndo mari yandengowana ndongotsvagawo kune nemuriwo. Anyway, SIS MELLY handina namba wachiona kabvemunina wako. Brilliant. All I'd say ndarwadziwa zvangu. Let's concentrate nekutsvaga mwana. I know kuti you are going through mwana wako chero neni zvandirwadza nyaya yemwana because as I say kuti mwana wako mwana wangu but kuti uende through that uri wega ndo zvandirwadza moyo iwoyo brilliant why une moyo wakadaro ngokunyarara kuti uzvipinze unyasorwadziwa kusvika pakadaro uri wega uchiziva kuti situripo. Isai masters guys, isai masters. Isai masters hugo thank you akanda masters yo, thank you very much. But alright, she also ngotaura neexcel number ndowadziona idzo dziri pakona apo utore number uzowana kutaura naye then uwane kuti mubatsiro paunokwanisa especially panyaya yechikafu chero iyo rende chokatapudzawo mbijana kuti pozodi akangwanawo chikafu
Thank you muroora wangu 100 stars. Thank you. Alright, saka iripo vasikana alright. zvakanaka taita mune zvakanaka mukuwirirana hatina beef anditika ngatitsvagei mwana. Alright. Thank you. Alright, brilliant nasfiso. Right, zvinowanikwa guys mumafamilies, these things they do happen zviripo handitika, but for now we focus and concentrate on kutsvaga mwana kuti mwana atanga awanikwa first. Handitika tinofocus notanga tawana first. Nyaya yangu yanga tadzokera panyaya panachira nyaya kuti yanga iri nyaya kuti mazimba tikuitana utsinye vedu. Thank you my work and princess wangu, princess Mbof, thank you premium sender, thank you my sister, thank you titsvage kuti mazimba tikuitana utsinye vasikana. Muri kuziva panhikikiri papa pakabuda shoot out yekulimpopo paya, pakaita shoot out yekulimpopo paya pandakakudza ndichiti pari kunzi pane muzimba anga achicleana garden kahwani kana kuti nemusikana webasa chi. Thank you Tula nondida vedu. Ghost rinondisira masters guys, it's very rare kuwana ghost ndokukatira masters. Tula munhu wangu zvekudaro. Thank you Tula for appreciating me. Handiti maona saka ndikakudza ndikati pane zita rabuda kuchinzi muzimba asanga achinzi ari kutsvaira news dzazomunyatso kubuda sizvazviri guys. Hani muri kuona news dzazobuda kunodove nemazimba angadorimo imi guys. Mazimba chaiwo angato kana mozoshora Ramaphosa otaura kuti vanhu ngavadzokere kumusha kwasina mapepa. Panotori nemazimba chaiwo akanga achitoblinga achidla mari, akanga ari musyndicate, itori syndicate yaidhura zvimoda zvemari zvazvi vekuita chuta kuti mapurisa vamwe vacho vakabatwa, vamwe vacho vakafa paya. Hani muri kuona zvatiri vamwe vacho vakabatwa, vamwe vacho vakafa, mazimba ari involved. Pane chise chakaipa, why are we involved? Mazimba iko zvino mwana abiwa, mazimba kanobira mumwe wavo mwana, pane chakaipa chise chinoitika makambotarisa mazimba sei kakawanda kachona tisingambonzwiwo guys kunzi kwabatwa vanhu vekugana kana kuti vekumozambika kana vekumalawi. Zita redu riri pamberi ndere mazimba. Tinozviti takadzidza tigosviti takadini, but tiri vaitive zvakaipa iko zvinotapinda kunyaya dzevana child trafficking taveko, kune zvinodhaka kutransporta tiriko. Child trafficking toblame here government munangagwa kuti ndimi muri kukonzesa zvinhu zvinokuti vana havana mabasa. Pese pandika zvinhu zvakaipa mazimba tinenge tiripo guys. Ukauchinzwa kwabiwa mumatakshop mazimba ndiwo anoba mutakshop dzevamwe vavo mazimba. Avambopazi mumatakshop emuno, avanopadza matakshop kutemberai vamwe vavo vari kuzama kuraramawo, ndokwavanopasa ikoko voba. Vanosiya dzevanhu vemomo matskwana machii vonoba dzekumaZimbabwe. Mota dzichinzi dzinobiwa, mota dzakazara kuZimbabwe ko dzinopinda nekumvura, mota dzinobiwa mazimba. Life yedu iyo zvinopa vana child trafficking yerasikana taveko. Vaya vakambotengesa futi makondo vaiba maspams evanhu vachitengesa mazimba. Tine utsinye. Hamunoti tinoexpera kuti nyika yedu kwainga inake, isusu utsinye watinoitana pachezvedu. Tine utsinye usingatoiti. Tine utsinye usingatoiti zvekuti tu pachezvedu, tine utsinye usingaiti pachedu. Tinoitana utsinye mazimba. Hatigone we can't show. Thank you Fed mwanangu, thank you understand. Hatigone kunzwirana. Hatigone kunzwirana, tinotondana. Iko zvino ukaona cheko uri pabasa. Pabasa chaipo ukadza kuti parudiwa vamwe munhu anoprefer kunotora kune vamwe manyika achisiya mazimba, nokuti unomutora yaka ana chokudubura. Ndetaura nemwe musikana so akauya kuno kune nhikikiri nezvemakosi izvi, mwana wangu padialysis apa ndobva asvika pabasa paye, ndobva asvika promotwa pabasa zvinolapika, ndobva asvika promotwa paya auya nekosi, ndobva promotwa, ndobva atanga kutorekruta vanhu, ndobva arekruta vamwe kuZimbabwe ko, achiona nevanhu vakapinza basa, achiona vakutomugara ramatare vachitomuhaikona mukambani imomo maakavatora kubva kuZimbabwe. Ndozvatiri hatidi kuona mumwe anofara so kana kungoita kunge sokuti paita kunge mumwe angoita kunge ameno, angoita kunge ari pamusoro kana kuti pasi kudai, unotsondokotwa mai mwana, unovengeka zvinhu zvaunenge usingazivi. Unogona kutondivengera fake life. Zimba chainogona kutokuvengera kuti uyu ndo alfa ngofa, ndangomona akafa chete, handina unomuvengerei ngaafe, ngaangofa. Reason chaita njebhuye kuti unomuvengera chakati hapana, ngaangofa anondibhowa, anongokubhowa so
Saka, therefore you wish death upon that person. Ndozvatiri. Mumajere tinoendesana. Tinotengesana pamabasa. Tinoitana zvakaipa zvese. Tisivatakurire zvakaipa. Izvo zvimwe kuna kuti nyaya dzemakosi idzi. Auya nani? Nyaya dzemakosi idzi. Muri kuona? Iko zvino muri kuona kuti dzava slow. Can you see kuti dzava slow? Nyaya dzema-COS. Masponsors aibuda. Achitsvaga vanhu. Achibuda. Takati toda kuitaura nyaya iyi yemasponsors. Sponsor anenge atokuudza kuti ndinaro sponsorship yafi harina ma-hours. Munoti ndipinde ndozozvona ndakumberi. Apinda munomu. Zvaunga uchifungidzira. Hazvisiri izvo. Zvawakuona paground. Wapinda kunoshandwa. Ende uchipinda munomu it's not easy kuti kuswicha kwamunenge muchikusucha kwakagaizika. Mirai ndikudzei. Kana kuti mirai ndikati nditenge kuita life yema-COS. Mirai ndikati nditenge kutaura nyaya iyi. Yeutsinyo watinoitirana. Icho chadzoka. Ndingati mwana kama uchitora kuchikoro nzikana nditachoenda nochitora. Uya pano. Come here. Come here and greet people. Leave this. Come here and greet people. Come and say hi. Shaunuda camera nkebwa chirungu. Come. Remove shoes. Uya, come. I'm cutting the phone. Come before I drop the phone. Leave the socks. Come, say hello to people. Say hello. Show them you're wearing a school uniform. Go and remove those socks. Go. Right, guys, musaenda ndikati ndongokata ndobva ndadzoka. Don't go and ndongokata ndobva ndadzoka musaenda.